Saru Rackets. Mangwanana akanaka vazukuru vangu. Nhasi ndoda kumbokuudzaiwo ngano dzataiudzwa nana mai vedu tichikura dzechishona. Ngano yandiri kuda kukuudzai ndeyatsuro nagudo. Apo gudo aibvunza tsuro kuti naye muzukuru kochiko chinonzi pfumvu. Ndisati ndaenda mberi, regai ndikuudze kuti izwi rokuti pfumvu in English means danger. Saka gudo aida kuziva kuti chii chinonzi danger. Saka gudo akaenda kuna tsuro akati naye muzukuru tsuro dondiudzawo chii chinonzi pfumvu. Tsuro akamva ati sekuru regai ndimbofunga. Zviri ndani ndikuendese munoiona pfumvu. Zvikanzi nagudo zvitete zvakadaro izvo toenda rini naye muzukuru. Zvikanzi natsuro sekuru regai ndimbofunga, handei mangwana. Zvikanzi hoho, saka tosangana papi kuti tigoenda kunoona pfumvu. Zvikanzi toda kuti tigosangana pamuzhanje uyo, muri kuona sekuru? Zvikanzi nagudo ehe ndiri kuona muzukuru. Zvikanzi ehe ndo muzhanje watoda kuti tinosangana iwoyo. Mangwana kuseni mufumomukira moya pamuzhanje ipapo ndoenda nemi kuti munoona pfumvu. Zvikanzi natsugudo ini ndichaona pfumvu. Gudo akaenda kumba kwake manheru iwayo achifara zvisingamboiti kuti mangwana acho akazinga achaona pfumvu, asi akanga asingazivi kuti chii chinonzi pfumvu. Mangwana nikuseni sekutaurirana kwavanga vaita vakasangana pamuzhanje uya. Zvikanzi natsuro sekuru gudo munofanirwa kuteera zvanenge ndichita inini. Zvikanzi nagudo zvitete izvo ndinoteera zvanongochiita. Zvikanzi zvakanaka. Ndombo vafamba vabuda musango, ndombo vasvika pane mumwe musha. Zvikanzi natsuro munoteedzera zvandenge ndichitaura. Zvikanzi zvakanaka. Ndombo tsuro katanga. Zvikanzi ini fambe ini teerere. Zvikanzi nagudo ini fambe ini teerere. Tsuro ndokumva akati ini fambe ini teerere. Gudo rikamva rati ini fambe ini teerere. Ndomva vafamba, ndomva vapinda mudanga raive nemombe dzinokamiwa mukaka. Ndomva tsuro katanga kakamva kati ini kame ini teerere. Zvikanzi nagudo ini kame ini teerere. Zvino pamushapa paive nemazimbwa mahombe matatu aishandiswa kuvhima. Imbwa dzikati kudanga uko kune mbavha. Ndobva dzasimuka dzikamva dzati nzeve mudenga kuti kwangwangwa. Ndokumva dzakuteerera dzikamva dzanzwa gudo achiti ini kame ini teerere. Imbwa dzigoti kumhanya dzakananga kudanga kuya. Pakati mhanya imbwa dzichiuya kudanga, tsuro kakamva kati svetu, kakamva kati kuseri kwegwenzi kumva kahwanda. Zvino zigudo rikamva rona kuri kuya ano mazimbwa matatu. Ndokumva rati svetu richibuda mudanga muyamaranga richikama mumukaka. Rigoti kutiza. Imbwa dzigoti tande dzakatandanisana nagudo. Zvigovhumburudzana. Gudo akanzvenga imbwa dzigoti naye gudo. Zvikamva zvanzi natsuro ari mugwenzi. Sekuru gudo
ndiyo pfumvu iyoyo, ndiyo inonzi pfumvu yamanga muchida kuona. Tsuro kuda agotiza nombaona zimuti ndombasvati karakati ndokukwira mukati pamusoro pamuti uya ndokuenda padenga mbuka dziya ndomba dzasvika dzakungosvetuka dzakuta kubata gudo dzaneta imbuka dziya ndomba dzamhanya hadzo dzichidzokera kumba. Gudo papaya aunzwa kwatinyasoti zii ndokutanga kuburuka zvishoma nezvishoma kudakara asvika pasi. Panguva yakazosvikawo pasi pemuti tsuro akanga asvika amhanya achibva mugwenzi mangari. Ndomba zvanzi natsuro, sekuru Gudo mamuona kapfumvu? Ndiye anonzi pfumvu iyeye, nhasi mazomuona pfumvu. Saka ndopakaperera sarungano. Asi Gudo akanga ava kutya akudedera achingoti, asi Tsuro ungandiite kuda kundiurayisa kudai? Zvikanzi naTsuro ndiwo pfumvu. Saka ndopakaperera sarungano. Muve nenguva yakanaka vazukuru vangu muchirongwa chedu cheZarura Kids. Thank you.